Hi, my name is Max. Ko ndauya kumbokupai ka update rezvinhu zvavasikuda kuti muzive. Tina Ruvarashe. Ruvarashe akapasa A level. She is now studying her degree in Zambia after apiwa scholarship ka. And then tina Flyboy. Flyboy is my guy. But akandiseka that day ratakaenda tese kustudio and ndopaakairasa. Then he got arrested due to drug abuse. Akakubata kana kuka, mutoriro nezvimwe zvakadaro zvandisingazivi. Then tina Pablo. YaPablo inosiririsa. I think akaexplain ega ndekuti munzwisise. But now, man, why is it vanasikana vari so wicked? Zvangatambura ndikaita nagigi. Vazozomupedzera pamudaro. Mfesi wangu, yangu haiperi. Zvinhu zvakanzi ane gore, revenge yangu inokwana. Sakara mashutsi vese vamubaya mutana one mzara one mwana one mwana go. Uri ndakutsvagira ini. Hamuzvinzwisise zvamana. Ane hamuzvinzwisise. Aiwa, dema muri ndimi mimi mainzwisisa nyaya idzi. Tambai. Mkoma TV. Wadokeja. Mkoma Brian. Akeja. Basi. Yeah, man, Pablo. Yeah, man. Segerera. Segerera don Pablo. So baby, how was the food? Ah, ingoni inokuti panyaya dzekubika it's the best. Ndingasabikirira ndingabikira. Ndobikira mumwe. Wakanaka. Ah, kunoshatire baby. Nekuti kuzakana watanga kuita izvo izvo pane something chaunenge uchida. Kana just ndinofunga kunotsvaga basa. Zvose vagara pamuka kubhuwa. Basa? Eh, baby. Aiwa, kuna basa raunoenda. Zvose wagara pamba ndizvo zvanechidowo semukadzi. Zvose wagara pamba unobhuwa. Ah, basa. Ah, basa uende. Ah, uende basa. Mupedzero wakuita makuwa muraini nazvo. Makuwa? Eh, zvose wagara pamba kuita. Ndakakudza kuti nenyaya yekubuda panapa kunoita une wazomaita sei makuwa iwe uchigara pano. Eh? Sanguti handino basa. Aiwa, ini zvandingatoitika ndingatokuvhurire boutique. Haa, nekuti kubasa aiwa unoshandira munhu akagona. Ah, ya nongogona mvurira boutique but ndinoida mbonoshandira munhu since handisana ke so that ndimbogainawo my experience. Aiwa, haa izvozvo haa kana takudaro haa hazvichatoiti. Ine zvawakunotsvaka wakasuwa wakasuwa. Kusuwa nefuti zvangu ndambosuwa ini. Unoenda kushandawo. Aiwa, kuti uyu Pablo wamusuwa uda ku anonoshandira iwewe. Ndambosuwa Pablo. Aiwa, zviri zvebasa ndotovhurira boutique. Right. Ndini ndinenge ndichitouya ndichimaneja anytime ndosvika kubasa handina kunyanya ndo zvandingatoita otherwise zvinoshandira umwe munhu kava futi pabva papinda message yebasa. I think ndatobuda izvezvi. Haa, saka uchinetsofundisisa ipapo. Saka unongondivhurira boutique yacho unoshandira munhu. Haa, ndichafunga nezvazvo. Vasike, tipei zita remwana. Mwana upiko? Uchasvika rini uchingozvihaita? Asi mukadzi wacho wakarorerwa nasamwari. How much do you want? Hey, how much do I want? Asi ndine kadeal kandakaita newe. Sorry, I want you to forget and stop thinking about that nonsense. Asi mukomana iweweka, Mwari ave newe wewe. Mwari ave newe wewe. Wakanorora mukadzi wako izvezvi wakuya uzotiramba, wakuya uzotomuramba kwatiri. Shanti, you know we've got unfinished business. I still love you. Unfinished business. Neni nini manje? Baba imimiga makuta kunyarwe. Shosho ungandipambire kamukomana kane turasta kaka. Kanokupei. For your own information. Ndiye wandotoda iyeyo. Mukundinzwa. Ndiye wandotoda iyeyo. And guess what? He's not an animal like you. What? Wandinzwa. KSU the Don. Vanogara vanapa panana nemakuhwa here pana? Sha, nekadhonzero kawandira makonji iwe. Hapana wanda. Iyo asi makuhwa. Onaka pane zama kufonera pepe. Chifoni yako inozopepe yekuti aizobatike. Taura sha, taura straight sha. Ndasangana kabhibi kako kuna Manchester. Kachiita se. Akanga nemumfesi so. Iyo pane mumfesi mujaindi so but ya. Ndataza ndaona usiriyo. Manex, manex ka. Usadedzerese kwa inozonzwika nevanhu. Aiwa, hapana vanhu mani. Eh, ndakasangana. Handisi kabhibi kako mazuva ano amekupfeka majombo jombo nekadress. Eh, eh, eh. Ndasangana mufesi kari kuchiita kabhibi kako kachigure. Kumadzoka. Aiwa. Uchimbolokere kutoi. Hapana munhu ana kunogeza. Aiwa. Aiwa. Urulokere kutoi. Unokuda kuvhara pakuti tumavoyfriend twakupinde ko. Boyfriends Kuvharire ko. kuti ndakunogeza zvakunzi maboyfriends akupinda papi maboyfriends. Iwe richimbolokere. Izvozvo ndozvandenge ndisingadi. Usapinda mabako mamatsamwa modosvika muchinetsa Unembe. nemunhu wese pamba iwe. Unembe. Kunokadhokwa kupopoteresa pamba. Uda kuvharisa kati maboyfriend kwako. Maboyfriends api? Handizvide izvozvo. Unembe. Eh? Richimbolokerwe ijoro. Handizvide. Unemba panape. Ukwani. Babi. Ah, Manex, une shuwa here neyakutaura? Ndiri kukuudza ka izvi. Ndiri kukuudza. Ndatoona achitohagana kudai. Achitohagana. Ngefesi wacho. Kuudza. Iwe handikabhebi kako kaka. Ah, bo. Tongoita. Right. Ndise. Ah, iripo. Tandokulinka ke. Ndikuona iripo. Ndaichikusuwa. Saka ndambotiya kukufonera, foni yako inachimwe kumuti chako. Ndingoteka. Kudai wanishaya. Unenge waenda Masekozi kane boys. Amboitoya ndoda. Andiyo unoita unoda uchitemba kuti ndokuda. Ah, yandoita ipi? Handi foni yangu ndotombokupa uchimbogara nayo. Pane zvaukambobata. Ah, how do I know? Kana uine imwe yaunozoshandisa. Ah, imwe ipi futi? Ndosaka ndichikuda iwe. Mainsecurities ako aka anondipinza muarea 51. Ukutonakirwa. Wanguva nani usati wasvika panapa? Ndandiri ndega. Kuona mufesi wangu abva panapa. Akuona. Atondiudza zvese sha. Kuzvani makuo. Ah, ndazongosangana nabharanzi vaiva ndakambodana navo muna Manchester. So it's true. It's true chinairezi. Mufesi wangu haatombonyepe sha. Atokuona anga aine mapics. Sike wokubhilivha fesi wako shadzwa bhilivha inini. Fesi wako anotori nemakuo. Handotomboita nguva refu ini ndakamira ipapo. ini. Oh, anyways, I'm choosing to trust you. You should trust me babe. Besides ka munhu uyu ka ndotori mamanzi ndisinotombomuona. Oh. Ah, manje manex wangu atodzifambira. Ah, iwe mufesi wako ane makuo uyu. Ah, musoro kakakurira zvisi pasina. Kufamba munhu wese anotomuzoti ane makuo. Ah, aiwa iwe unotamba neshamwari dzakadhakwa iwewe. Tambe nemunhu Pamwe anenge anokuda. achinakirwawo. Relationship inoputswa nemashoko iwawo aya. Zvapera kani babe. Ndazvinzwa. Sati kuita sei? Hapana. Sure. Tomborova seko. Ndinonzwa hope. Hope dzega here? Oh yo yo yo, oh yo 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 yo. Kukangani kawaikanganisa ndichikanganwira nhasi chauya kwako wakuti pito yarira. Ndaona basa. Okay. Kasi unofambotsamwa kana. Ndakafarisa every time ngosvika uchingowangotsamwa uchingopopota. Ingona ndakatiso. Ona. Ndakubukira kashoot ka Gold Studio. Ah, Saka ndichataura navo. Vachandisendera location. Ndobva ndazokusendera ubva waenda. Okay. Ati. But kana waikoko uite zvemapicture chete ati. Mapicture. Ndokona manheru ndadzoka. Alright. Ah, ndapa. Ndiri busy kukufonera izvi so ndezvebasa izvi zvamunenge muchiita. Foni yangu yange iri pasilent. Aiwa, endeka pasilent ka pangonzi Eh, basa. chite- Iwo ndiwo waya nebasa iri asi wandidzondise foni pa. Unoisire foni pasilent. Chite chibayo chamari muri vanhu vemabvira kudhara kufona. Bvira apo. Izvo gara apo ndopawakutogara papo ndichinje kusvika zvaita. Handiti havasi pamba pangu. Eh, gara. Kugara. Tafasta. Garisa sina mbonyepa ini. Ah. Asi manje gogo pi manje akazinzwa manje ah zobude zvakanaka. Haro. Eh eh eh. Ayiwa ndakudza kuti mimi musa musakwidze ndege mudenga isina fuel man. Ha? Mafuel station yese wa akatovhara. Izvo izvozvo itoidzikisai ipapo. Mati pane chi? Aiwa inotogara pamusoro pemakomo ipapo apa. Inini mutondinonotsa izvo zida toenda ku Homemade Pictures. Eh. Eh ndokwa ndikatotanga. Irefidejiwe. Kairi. Kai. Please subscribe. Please subscribe. Refiwe. Kairi. Kai. Please subscribe. Shanda, vati outdoor here kana kuti indoor? Aiwa, hai out. Out. Ndinoziva zvinhu studio. Right. Tarisa rimwe light black rino. Toona kuti todini. Zvakadorongeka kapa. Ndozvekutamba. Ndondirowa kana kumeso. Ai, ndoda kungopedzisa kapa ndakapedzisa patronungu. Anokasara mutano.